Yauuya nani? Anda ndine moja ipa gate. Ayake huyu damsio. Yo wazi ndo kuda Dunwa Raka. Okay. Hawa ndo patarawajo. Okay. Chagure pana kwa. Pana pakati okane suzu ako pana uno kwa. Mata wewe pajira. Ya kuno. Auma. Madamu. Mleji wewe kuno. Ndio ya kuno. Para que não kawan aula ada pergi Penyi. Mama lagi apa lu pe? Halo Rama. Oye Rangu. Baru ya goyang. Kurse kumba. Huyu mbani wako? Ndi baba, amni. Abandiki. Ko huyu? Huyu ndiye bosi wanakamboya baya ndichitola kuti akandibata zvinhu zvangu. Saka tikushamisika kupinda kwatoda kuita padona. Mukona kani hapa inosekenweza apa ona pano varoyi vamwe vanoida kuzoedza. Hanzi nhau iripo pazukuru inhau inonesa. Panapa vamwe varoyi vanouya pana vaida kuuya kuzoedza. Mukuzati gore rapera pakafa munhu. Muri kuziva gore rapera pakafa munhu muroyi akazoedza sekuti akamutari. Ukona uyu munhu akararapo. Muri kuona munhu akararapo kavazukuru. Ndikamuitira utsinye ndini kuti afe. Ndikaita moyo wakanaka ndomumutsa. Hai ndakamuitira utsinye uyu anofa asi ndakazvita moyo wetsitsi anomuka. Itai moyo wetsitsi sekuti takunzwa nyaya. Ukona nyaya itika nyaya kuda sei? Nore nyaya. Uyu anogara Mozambique akapanda akaromba uyu kuromba. Hanzi uyo mzukuru akagara mapinga magirazi hanzi akaromba kuMozambique. Kana uyu futi akaromba. Kana iye uyu adona apa akaromba zvekare. Manzo shona. Muri kunzwa uyo ana chikwambo chake chakabatwa na uyu. Saka uyo ane chikwambo chake chakaromba ndokuchituma kumba kweuyu. Pakachituma kumba kweuyu chikwambo chebva chakurirwa neuyu bva chabatwa neuyu bva chibata chikwambo che.
Saka uyu akatengesa mota mari achibvisa mari achipa uyu kuti iwe ndidzorere Dunwa rangu achiramba. Saka uyo akaedza kunyengerera uyo akabata chikwambo chake uyo. Akapedza motikari dzake nemari achitengesa achimupa achiti ndidzodze chikwambo changu uyo achiramba. Azvisiri Azvisiri uona hapo kuzoya naye ana kumudza takuya kun'anga amuti hande ndikakupenga mari kuHarare. Ndokuya kwaita. Saka kuzomutakura kwaita kuya naye kuno kuHarare kubva kuMozambique ka. Akatoya kutomunyepera kuti iyo panapa ndisina mari asi ndine motikari dzangu dziri kuHarare. Handi kuHarare ndokupa motikari dzangu ndokuya kwaita naye achisvika panapa Kidnapper. Kungojamba kwaita paKidnapper. Ndopakurirwa nemhiko dzasekuru panapa. Vanobada konzewa. Ndokuona kwaita. Where feed this chauffeur with Hanzi pano pakagadzirwa muroyi akangouya ngopinda paKidnapper inini panapa vantu ndinotomuraya. Tanga muite so. Nyaya yake toti itaure mushe. Ipapa zo ana mushonga wakuipa mukatasa wamwe yake ndikuona para chinju kuichi. Mbona ichi? Ndaza ichi kufamba ichi. Hanzi na sekuru ipapa ndoni mushonga wakaipa mukatasa muhongo make mutoni chinju kutofamba. Saka chikabvisirwa pano vadiki vamwe muno. Saka hanzi ngatakurwa ende kuseru kumushonga wekuti ubvisirwe panapa. Vamwe munoana vadiki. Vamwe vane nhumbu dzinobuda vane vana vadiki vana vanofa. Afuna atipega abviseka muisekiseka. Hanzi potore mushonga tona uye panapa tipe zvinhu zvake. Muchona ichi. Sira kudo ropa rakudotiza. Akuwandisa. Kombise bhega asvika. Uya kuchamba uya. Pangane chimwe chikwambo kambega kuchona. Jamba se. Pangane chimwe chikwambo kambega. Tosa kubisa. Pura bag makada kwana mnachi. Ndikuruka bag. Ya, pananga na chimwe chikwambo. Sache ndripo. Babufu. Kumazambe kumati babufu. Buni. Ndazara mari. Makwacha kai. Ndoku Zambia ka munhu. Anobva kupi munhu ne? Nayo Zambia kai. Hama yako ndeyekupi? Dikira nambura zakuti dikira radu zamuzaida kumdira. Ndeya kuZambia kamari. Boda Zambia. Boda Zambia tunoshandisa mari dzese. Oh, boda Zambia munoshandisa mari dzese. Asi togara kuboda yeZambia. Kwaenda kupi nayo mari yakawanda so. Toshandisa mari dzese. Singazivi kuti waifamba nayo ko waingofamba nayo sekwatara wafamba asina mari. Wose munhu ane mari afamba asina mari. Asi mari ingofamba nayo sabhosi angafamba asina mari. Kuzvimba kuita sei? Ayo anomuka. Verenga tone mari yambe yako. Muzati matiwa mari mu Zimbabwe. Mari mumwe wako muzotira kupira mari dzenyu uno. Kamara ida wandisa. Mambo chigodora. Aduzora. Sawa. Tambole maporo. Achisi chitundiso rese. Aya tikwambo. Tiuraya se chikwambo yake chikwambo.
Adikira akona. Ai. Ni malu. Verenga mtu matao sermanganiwa. Verenga mtu di mari. Mabufu. Ona kasimate kacho karoba panye na chikwambo. Kana kasimate kacho. Asana tumanga manje. Mara nyanga kacho asana tumanga. Kuna miendo. Lero abanyera da batundira bafa bwino. Ya varumberi mese garai basa rumashure waone. Tukumbira varumberi mese garai mashu, garai basa. Varumashure ndimi nomira. Ngamuke. Muka mkomana muka iwe. Chikurira chire iwe akakurira mshongo uyu pano wakuri wao. Ngona nyadza chemanje. Antonio Daiba. Awadon? Antonio Daiba. Antonio funa ndipesa Antonio. Huyu ndiye Antonio. Uyu ndi Antonio. Alright, apa kuudza usho auya naye kuno kwarunza Antonio funa ndipesa. Fusi ndikaziva kuti ndimwedwe ndikatobwera lini. Hayi ndandingatoziva kuti ndo zvakundiwinzira kuno kuda kundiurayisa Antonio. Sibada kuza kuti patichezerani kumuyu udalamba. Hanzi paya ndikakuudza kuti ngatitaurira tiri kumba ukaramba. Saka ndauya newe kuno kwasekuru Tasvu. Ine pano ndirakuza tandibokuza pasekobiri. Sanda zakunyepesa kuti tibwere kuno. Hanzi konga ndikakuudza pe ndipe mari yandinoda. Saka uyanzewo mari ndikakupa usingandipe chinhu changu saka ndikazokunyepera kuti ndokupa motikari ndichiuya newe kuno kwasekuru Tasvu. Imari yesi. Imari. Ilipo 3,000 kwacha. 3,000 kwacha. Kwa hiyo mayorenga pamwe. Hanzi 3 milioni kwacha. Kwa hiyo mwacha mayorenga. Imwani mayorenga wewe. Dois mil mais 3, pana ninga 5,000 kwacha. 5 million kwacha. 5 milioni kwacha. Epa, mdzorere mari yake mbeke make. Tibari nzonzo wake. Hanzi mudzosere mari yake adivi. Hai. Mutakurire naye kuseru. Tika mbisi atizo. Vakomana vekumatare uyamutakurire munhu aende kuseri tona. Ane chinhu chake chipenyu chiri muhomwo. Hanzi nasekuru atibvisire pano pane vane nhumbu, pane vana vacheche. Susani apa vana, pane varwere. Imi muchisunga apa mubate anobatwa nakomana vematare. Kwa unaoka na kwenye wangu. Ama
mazera mazera. Usaha manike makumba msukuru. Mwenedana kuru. Anunza. Awe nasidona ngasingataurikana. Uyu ndamusunungura 3 days ari pano. Asiwe chinhu chako anacho ukuchide. Haina sekuru chinhu chako anacho ipapa ndichada kuti waizota anacho panapo waizota anacho ndakandisingaziye saka kuchida saka chinhu chako uri kuchida ere kana muchikwanisa kuchibvisa sekuru mutidzorere asongona ndochaita tadona hapo uda kudona futi kuzivero ndochaita tadona hapo iwe uri kuda here kuti urwisane nemishonga yangu pana nemiko dzangu pana ndechipisiyo unoda kuti mukoma angadofa ndechipisiyo asida zvida Pau kama onya? Tibamni. Okay. We are doing pisa bro eton pisa trouser. Pisa apa travo. Bem bater pisa. Sekuru chinhu chacho ndicho changu chacho ichi. Ndichochi? Chochi chaicho. Ndavasingatozota uya nacho. Ndekudipi. Muzukuru siyani zvinhu muno matare muno. Manje inini chakatolewa handiti zvakanaka ka. Unhoa. Masala zviropa zviri mukati. So nyaya yava ndinoti tanga tambomugadzira ndokuti ari ngona kufa. Saka vazukuru vatiri muri kunzwa here sekuru vari kuti uyu paapinda pano nezvinhu zvepagedha zvinhu zvarwisana nemhiko dzasekuru hadzine zvinhu zvakaipa panapa saka kurwisana kwazvaita zvinhu zvine mhiko dzasekuru uyu anogona kufa Shiri yane mara achari kufunga izvi. Saka sekuru vari kuti vada kutanga vamboshanda nesimba ravo rese kugadzira uyu kuti akwanise kurarama. Tinotenda. Vatiko chinhu changu chinozoitwa sei? Ati kutipisa. Achina ndizoferi kana kukanganisika sekuru. Toda kugadzira kwati kusunungura. Nokuti baba ndikunda kutopera simba. Ai. Wopera simba nhasi ndoti chauya pano. Udopera simba nacho nhasi ndoti chauya panapa nhasi. Toda kuchipisa.
Ndinoita zvakanaka ere kumba? Unoita zvakanaka. Hanzi nasekuru unoita zvakanaka muzukuru. Tinotenda kana ndichizoita zvakanaka ndiri kufa ndoti ndichida kurarama. Ko wakauraya? Yange pari panguva yacho ndaidawo mari. Ndagadziko. Saka pongo chitiitai munditambidze chinhu changu kuno kuda kuendera mberi nekuuraya vanhu. Aiwa usadaro. Handi baba ndino. Akafa futi wangu. Mkoma wako? Vese. Saka ndiwe next ka? Meguru. Vese akafa. Amai wake wakafa. Baba wake wakafa. Ndiye wakauraya. Apa aita mali dzake nitumunda huko nekuti pawana mali womo chacha. Kana sipo ukiona kuchira kumunda. Achijamala apa sina zoti munadu pana. Saka baziziva bachaita. Ndazvipisiwe. Waizviziva kuti nyaya yamwamshika kunonga nedumwa rakarakatwana uno. Pacha ndeziva kungotora kuti hande ngoma famba ino problem yangu kwenda kuti ndifambirewo. Pacha ndeziva. Okay, então. So dad muite so. Mumboenda panze ndezvada kundiite naye mukomana. Tikase musunungura. Asi pano muna 3 days muri pano. Pano muchapagara mazuva anoita 3. Iko zvino tichakukumira mumbosunga muenda panze apo. Sekuru paroda kumbopumurura nemishonga yavo. Munhu kuti aite zvakanaka. Asi pano muchapagara kwe 3 days. Hatirapikisi zvinotaura kuti tiguru. Manga. Ende munogara uko kumbanana kuja kudedzai. Tinotenda. Asi chinhu chamuchipiwa ichi. Tinotenda. Chabwino.